You might see. Chaja yangu ikatsonga doko pesa. Ndangana kaibaira papa lera. Yo kunuchengetedza zviro uyu. Zviro zvangu zvese zvinongoti tsakata. Ndanga kaibaira baba tino ningira imuone kuti hapana ere. Musatanga maganya zvemusati mwaningira chaja yangu kuti iri kure kana kuti hapana. Sorry my tea. Kule. Zale. Ndepi. Aiwa. Ndozvange rusha kubanze kuti mbatso mune rufaro. Kule. Garapa mzee garapa. Shekerera nyamashi. Ndokona shekera nge. Kudakara. Obvious. Makasununguka. Kule. Hapana ndepi mzee. Ulifamba hapana kule. Sema leo. Bisha. Una mburi. Mburi ilipo. Mbuya. Ilipo. Wanudakara sikuru. Vandamba ndo zvamunoona vari Ai vandiona munodakara maningi mani. Ndokuti zvo. Ndakadai mandazwa nditoriyo ndikazwa kuti aiwa nyama yangu nyamashi yakatakazeka ndobatya vantu kuwe zvaitsure izvi. Kubva pamakabva panapa pamza. Zvakarongeka. Zvakarongeka. Inoiwazve. Zvoda kudakara mwaita kuti nditozwe nyama yangu kushoshona. Sekuru. Aiwa. Sekuru ndodakara ndiona mweidai ndodakara ndokumkomzo ndikaona mweidai. Ndinobadakara. Ndidasamba mukomisa. Nyamashi ndoti muone kuti ndikaona mweidai sekuru ndinodakara. Taura nyaya kuti gakamsa itatizo. Enda ngokochise nyama. De nyama sekuru timbodakara teshe dai mimwe na mbuya neni timbodakara nyama muzioni mzee unodakara kuona mweidakara. Don't worry mzee ndenda kukochesa. Kochesa nyama sekuru. Ndenda kukochesa. Kochesa nyama sekuru. Usatha mzee ndilipo. Kochesa nyama. Ngato sekuru. Ndondo kochesa nyama. Sambo zvitka sekuru. Nyama ngaikochwe sekuru. Mbuya. Iri semi mbuya. Miri nane msai. Wasi sekura. Patsara ndamba. Mbuya. Makumbo ijongwe mbuya habviswi ngemvura inotonhora. Mazwa. Anoda mvura inodziya mbuya kuti pamwe zvakanaka. Zale. Sekuru. Iswa ndakanga noso. Iswa zviyo. Pawanditumbazve. Auna gara ndipira ndikochesa ipi? Yenguru ere kana yemombe? Musaneseka sekuru. Chere mwakochesa kuda kuti dakare chete sekuru. Alright. Mati, unodakarira yakadiniwo? Mbishi ere kana kuti yakoma? Chero yamwana yeshe ndoida. Alright, anina chamira. Reketa mbuya mode iri. Chero yamwana yeshe ndinongoida. Alright, msai pakana. Sekuru. Chero mwakochesa musatora nguwa yanyu sekuru inyatsotukira. Ndi bwena mbuya mwana. Alright, pozvo kuti. Tora nguwa musarumba rumba yanyu sekuru. Alright. Nyasai kuetera nyama ibve. Mbuya. Andakara sekuru. Andakara. Andakara. Pasi mbasa. Pampatso nana msai. Panani? Mwanza wapakwe. Asimbuya. Mwanza wakwe. Sakumbuya. Sekuru vanomboshore isimbu sekuru zvamakaita kule. Hameno msai sekuru akawagara ngekushora. Pana kwa. Mbuya. Kubatamba nedzimai rakadairi. Vagara vanoshora. Vanoshore yavo. Vanhurume munogutsikana ere zvagara ndo zvamukoda. Musadaro mbuya. Mbuya ndakamuningira kudai ndoningira nezvinoite sekuru. Ndozvona zvizvo msai. Mbuya. Iya. Sukaizvo mbuya. Mbuya. Sekuru msai. Mbuya. Doti mbozwa mbuya andi. Iya. Mbuya. Nani msai? Iya, mbuya. Ya ndikunda kutsisa nyama pa. Gai mbuya. Gai. Washuma msai. Gai. Chimbora is going msai. What is going to say? Mbuya rotapira zvo. Ini muke mbuya. Rotapira.